Mutasi. Amira pamberi pamambo Mutasi. Zvese ndezvokwadi. Zvese zvandichatsvaka ndezvokwadi. Pachabatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari arimbatsire. Mwari arimbatsire. Inini pamusoro mambo. Inini ndinonzi Elisi Aduri. Ndichigara mushamana sekuru wakabva mai pachikumbu. WekwaZuze next door edu about 500 meters kuti tisvike pamba pavo. Nicholas takangonzwawo wachiridza mhere ari paumba kunga munhu ari kubudirwa. Hatina kuendapo almost 3 days achizviita. Zuva rechi4 ndopatakanzwa munhu anga achiridza mhere pamba kuti uye mundibatsirewo kani ndofawo ere munyika muno hamuna vanhu here ndandichibva kumunda dzadzava kuma9 dzemakuseni. Next door yangu yakandidaidzawo umwe futi kuti urikuzvizwa here zviri apo. Ndikati kwane vanhu here hanzi vanhu vazara. Tikadzikawo panext door ipo apa pane munhu anga akagarirwa ari kurohwa. Hatinogona kusvika vanhu vepo vaitokandirwa nematombo kuti musasvike bantu sekuru wada kubuda. Saka takangomira side. Munhu anga akagarirwa akabva azotiza kupukunyukawo. Zvaapukunyuka Nicholas vanhu vakabva vatanga kutiza wakutya Nicholas. Nicholas ndipo akabva asvika paumba pedu. Panonzi pachikumbu. Aibva ati zvese zviri panapa ndezvangu. Ndakarombesa Simon panapa kuti aite zvese asi achadibawo ndipawo mari. Vanhu tatazvikira mumba newamwe wangu warutiza tatiri 5 mumba. Tatakiya do. Mbuya mai wangu inini une 95 years anga ari panze. Nicholas ndipo akasvika aibvutira mbuya walking stick yake akamonyorera muoko akati gara pasi kumura bhachi. Mbuya akatanga uchema kuti tiri mumba. Kusvika umwangu etati naye akavhura door akadhonza mbuya akapinda. Iye Nicholas anga ambosuduruka. Zvaakaona kuti takiya door Nicholas akatanga kuponda door repadining. Akaponda door. Ndikati wasikana ngatipinde muanother room tikiye. Akaponda door baraboka. Batati varume zvakutaura zita rangu munhu uri kuda inini. Ndipo ndakabva ndabuda ngepamwina pedoor paipa pasingaiti hameno kuti Mwari akandibudisa sei. Ndobva ndabuda. Paakandiona kuti inini ndabuda padoor handimhanyirira. Iye akafunza pamwe ndaenda side. Saka ndakabva ndandoendawo ngerimwe side. Ndipo akadzoka ikatanga kupwanya zvinhu zvese paumba magirazi. Zvese takanyorera magirazi anosvika ma39 ma40 madoor 4 zvese zvakaparara zvinhu zvepaumba. Indanda musango. Ndopakazofonerwa polisi ikauya. Ndipo ndakabudawo inini kwandandiri. Polisi ikauya ikatora mastatement patatakurwa pataendesa kwaRuda. Taendeswa kwaRuda ndakataura zvandakataurawo mastatement angu. Saka takabva tasitiende kukoti ndobva taenda kukoti. Nicholas anga arongoti ndiri kubudirwa. Vakwanzi nyaya yenyu hatitongiba endai kwaMambo Mutasi. Ndipo takabva tanguya kwaMambo Mutasi. Asi bati kubudirwa kwacho hakusopera. Hatisina rugare pamba. Takutotya. Musuna akasvika futi ndiri mumunda. Sabhuku gwirira akatondifonera kuti munaona zvinhu kwazi munhu akwira nemugura urutsvaga iwewe. Saka lake yacho ndandatowa iye ndakasvika abva pamba. Saka rugare pamba hatisisina pa naNicholas. Okay. Baba wacho chirunyanya kundirwadza ngechekuti baba wacho haanangobvira asvika kana yozoona paumba. Svika nanhasi kana kuti maswera here haaiti. Handizivi kuti ndiye akatuma mwana wake here kana kuti chii chakaitika. Alright, Nicholas Aduri. Sinongati. Zvekutaurwa ruzizwera. Uri kuti inazvo? Apanya? Iwe uri kubudirwa here? Unobudirwa nemudzimu rudziko uri destructive zvakadaro. Dzimu uda kupwanya kuuraya vanhu zvadini? Izvozvo tikati ubudirwa unobudirwa here? Ndati tikati ubudirwa izvi unobudirwa here? Unobudirwa zvaita sei? Zvaimbobuda kungowera. Right. Regai iye mukomana we. I think ndawanda kuziva. Ndiwe Nicholas hausanga uri kumurapa here kwamurenje hamenokanzi kwamurenje kwamurenje. Ndiwe kusvika pahedha mota yangu usiku.
Ndiro. Yokuenda mutemo ukazosungwa panze apa mutemo. Right. Saka nyaya chiri kuti pamotion. Right. Mwana muenda nemwana kune varapi. Vanokuratidza kuti mwana ari kudira pakasungwa. Iko patatutori pamurenje ndiko tandutori Pakati chi murenje. murenje aidi kwasi pane mweya wengozi. Pane mweya chi? Wengozi. Pane mweya ngozi. Saka hausi mudzimu. Kana panzi pane mweya wengozi, it means kuti harisiri shairi ingozi. Apo kana pomba akuparadza. Right. Ndosaka ndikuti ka imeni Zita ndiani? Like Isusi. imimi vanhu vamuri kuenda ka havasi vanhu vanokubatsira. Mukuenda kune vanhu vasikakubatsiri. Takakatomira kuti patakapiwa dheki kuti tiuye ndakazotofunirwa kuti komana hazvisi kutamba zvinhu. Saka takazotongose maviro takanoitawo kuti pane anozi dheki anobatsira. Unenge wamuchinoenda mukutsvaga kuti mubatsira asi takakatomirawo dheki. But chandinofunga kacho chandikutaurira ndechekuti pane vamwe vanozikana nenyaya dzekugadzisa nyaya dzengozi nechiidzo. Zvokuti chamuri kuda imimi handi tine zvinhu tu zvatakatarisana nazvo zvatofanira kutarisa. Uyu mukomana endaenda ambonotestwe inonzi psychiatric department kuchipatara. Endai naye ambonotestwe ikoko aoneke kuti pfungwa dzake dzakamira sei. Handiti kana mabva ikoko mune makutiziva manje kuti chinhu chatiri kuita ichi chikuda madhokota here kana kuti chikuda chii chikuda chiwana. Because even yakomedjasi takati munhu ari kubudirwa handiti kubudirwa kunotaurwa nepamedjasiti kwausingakwanisi kuatenda. Kubudirwa kwemudzimu kuti mudzimu uri kutaura noti kwengozi. Ngozi haina ngozi uraiti unofanira kunge kutaura kuti ndiani munhu iye ari sort destructive akaurawa. Asi hapana hasi kumbotaura. Iye unenge akuita kufanira anoita kunga mudzimu. Unoti kwese kuzotora kunokukwelekweya iwo muswe azouya achizohedha noti hatitori wakatotitiza tiri kuti kapuza. Ndosaka ndikuti ka iye paanenge ari kuti akabudirwa anenge ari kungoti ndini ani. Ndopane nyevo. Yes. Nyaya yandiziva kuti haisiyo yakauya yerunzi munhu anoti ndirisvikiro rekwana. Ndiye. Saka inoti paikachangamire background yepamwe zvakatanga. Because haina kuti akaupinda padare. Makatouya tikagara nemi pasi. Tikabvunza mwana akaenda kugomo kwaakaenda pakaitika zvakaitika ndokwakatanga kufira zvese izvi. Saka mukasara background yakakwana kunachangamire zvinozodetsera maakuendeswa kusikaiti paichangamire information yakakwana maringe nekuti zvakatanga sei. Tikabvunza kuti mwana uyu unovhima here, hamuna kubata matombo here kune makuwa ekwatete manunuro. Ozandakati ndikubudirwa kuti manunuro. Saka ngatibve ipapo hamuna tsobatsira changamire. Ndosaka ndikubvunza kuti paari kubudirwa ari kumbotaura kuti chii. Because ndirisvikiro repamutasa. Muvhare vandi manunure. Kuti hazvisi kunyatsokubata nhoroondo yacho chai hautokuzwisisi kuti chii. Zenika kana kuti ane nyaya kuti ndikubudirwa nesvikiro repamutasa. Why are you not involving mwana wepamutasa? Because manunuro ekamwana wepamutasa anonobuda pauri iwewe sei. Ndipo panonge parutinesa. Saka ndo parutaurwa kuti titaure chokwadi kuti pavakaenda kugomo kwacho pakatanga nyaya. Ndango ndilopamba wandaenda kugomo. Gomo riri pamatripa manino riri apo pashanga. Ndangoda ndikadauchira pamutamba ndikadauchira nonzi kuda mushonga wemudumbu. Tungoti cherei kudai so. Kuti cherei mapadza macho nati matateni. Ndakabva kuda chihari. Chipawa ndozonge mweya wakati mweya wakanipinda ndakuti hamene kuti chinchadini changoitika. Wakaenda kochera vanhu pasingacherwa.
Zviro zviri kunesa izvo handizvo zvako. Ukaenda kutora zvinhu mweya wakapinda mauri uchibva wakaiswa. Saka chamuda munhu anokwanisa kuti identify kuti mweya urapa ndewani unovabviswa sei. Because wauri kutowana zvoka kana ari muzvare wakaenda kodhiga hari dzemuzvare kana kuti wakapinda muninga pamapiro wakaenda pamapiro ikavanunura ukasvika ukaita zvakaita ipopo ndo zvakukonzeresa zvese. Chandoda inini ndechekuti pawakaenda pacho unopaziva ndi ndakotoroda mushonga ndichipira rimwe futi bhomu ndapira rimwe bhomu ndichitokwira ndichitora mushonga hanyanga yaitoti ndaitongorova chisvika ndazosvika pabhomu rimwe saidi roku kuti ndachirara choko ndopandakaona pane guva asi ranga risina rirazoti guva but ranga risina chinhu ranga risina ndangotongorera ndinoti mune munhu here kana kuti mama vangu pamunhu here kana kuti makati asi ranga ritori guva reshepi yeguva rimwe bhomu racho risaidi rekurundo ese asi atotanga kuda ritori mushonga ichitokwira negome yacho ichitokwira kusvika ipapo. Asi wakatanga wapiwa chii mushonga wakangwa kurota ihope ndarangorota hope uchirakidzwa ichiratidza hope ndichitokwira ndichitoenda kugome ndosaka ndikuzakutaura kuti pawakasvika wakanobata wakabata panhu pasingaiti sei pasingabata. Because the moment wangotaura chete kuti munhu ari kubuda pauri ane chekuita namanunuri it means kuti hauna kufamba kwamunoita vavamo musingaimbobvi vanhu vekwamutasi because manunuri emukunda mutasi. Saka I think zvatokasa kuita unozongomira ipanze then chamboti machinda mumbotaura muona kuti unokwanisa kubatsirana sei. Yes. Mambona anokumbira kubvunza kuti nyaya yakaitika hatina kana chigumbu chatiinacho tinotokumbidzana asi baba agoni here kusvika kuya uzoona zvaitwa nemwana wavo endi mwana haana kuzvidaba kuti azviite asi baba wacho kana paine chinangwa chake chaanenge ainacho ndandiri kumbira kuti anitaurire kuti chii chasina kugona kuuya unotopfuura emita kupfuura pange pamba pedu hataoni mangwanani hatoni maswera sei asi uri kuona zvakaitika till now. Saka ndizvo ndinoda kuti mundibvunzirewo baba kuti chiinyi chii sanyoka kugarisana kwese ndakasongonetsana nemukadzi akandituka zvimwe zvekuti semurume ndakazvibata amwe ndikati anhu handina kumbotaura naye asi wakandituka zvimwe zvisingaitika zvekuti kugara kwese uku ndandisingambodinei tisingambotaudzani pamusoro pekuti asi icho ndakakwanisa kuita inini ndakakwanisa kutaura nemhuri dzepamba ipo papo ari South Africa ndichikumbira rwegere ende zvatotaura zvekuti ndakanyorwawo pachipepa chisamanisi inini paiitika zvese izvi ini handisitori kuba asi ndakazongozwa kuti zita rangu riripo handitori kukwanisa kundinombobatabata ndiro asi ndakazongozwa kuti uripo vandati ndakungoiswawo nekuti ndini baba wacho kana kuti igiraji yekuti hautauri nenipa ende ndizvo ari kutotaura kuti hautauri nenipa asi zvakabudikidza nekuti akasondituka zviya zvokutituka zvokuti hongu ndandiri murombo hangu asi wakandituka zvokuti kana hazvitombobviba pamwoyo pangu matukirwo acho ndakaita saka ndizvo ndaiti hangu ine zvokutaura naye handina. Mambo wangu ndofunga kuti kutuka kwandakaita papaine wana wanga watoripo wanondipupurira waisenza kumapaini ndiko aisenza makatuka iri handina takatiri taudzana tiri tu handina kutuka bata ipangitambidzana masoko waichengeta mukamba ndiyani takatukana takatukana saka kakutukana kalichi kalitukana vamwe mazuva akaenda kubata andi mazuva uzatoba saka ndipo ndoti nditaure baba kuti muone kuti ndizvo here kuti mazuva acho andakatuka acho ngeapi ngekuti avo waichengetedza wanhu mukambani wanenge utema huni isusu tatiri kuenda kuhuni newana wane hanzvadzi dzangu takatema huni iwo waripa amena pangu akawanda asi takangozwa hwema hwembanje wanga uri kuita sei wanga uri kubhemba ndobva tatanga utema muti wedu vakwasi takusunga imuri utema muti tikati ati utema muti handiti muhunere ndipo bva atanga udini kupopota ini ndibva ndapindurawo muruzwa baba mandapindurawo inini semunhu saka ndiziva kuti kupopota kwacho nezvenhando zvacho zvandakapopota papato nemwana wanocho nanhasi wapeni hatipo asina kuzoda kutaura neniba wakadzi wake handina kana icho ndakagoti tinongowirirana sanhasi
asi hongu takapopotedzana but unotadza here kuya uzoona zvakaitwa nemwana wake. Takapopota asi unotadza here kuya uzoona paka zvakaita mwana wako. Andini kuona hamuna kuzwa zvandataura. Panonzi sori panonzi chi? Sori ngatiende mberi. Kandakakutukai zvakakubatai ndine urombo. Ngatitange panyova nditiende mberi. Handizveni. Kaenda kutoenda kumberi ndezva munokumbira kuregera. Pamwe handimaitukana mwakabatikana. Ndaitomuchinga. Saka mbuya tiri patava tiri nezuro ngaramba mukutaura zvamutaura. Aroti handipuri pamba penyu nekuti arinimbozi makandituka. Saka toti munoti sori toenda kumberi. Shona munoinzwa. Kana mukawacha manyu muchiti mamuti sori ka. Moramba makadara hatauri nemi. Sorry kacho. Ini chandotoona muna zvinozoitika zvinoitika ndezvekuti kana pagara paine nyaya dziripo kare panozokuita kamukwenyu kanokwena kanongoti akere kamutopita tikutoti nyaya dzidzi dzichangodii because uyu kana kuzotarisa distraction yakaitwa pamba nemwana uyu pfungwa dzake nedhifengi yekuti baba unoziva kuti sori pfungwa dzake dzazi kuti baba uyu ndiye akatuma mwana kuti aendese izvo zvazvirambidzwa kufunga mufungireo especially magara musikatauri pasi but tikuti isusu no tinoti taisa situation chiri important panyaya iyi tinoti kutaudzana kwawo tinoti important chiri important kurwara kwemwana bcause ndokakonzeresa chii dai mwana anga asiri kurwarawo zvese zvidai Waitogara wakanaka. asi ngauzati mwana azorwarawo obva zvaita ende chikurwarisa mwana ndo chinhu chisiri kuzikanwa kuti chii. Handiombobvunzwa kuti unovhima here mufana. Ndiye mandororeka kuti ndikubudiwa nemudzimu ndakaenda kuchera pandakachera mweya uchipinda mandiri zvisati hautaura nezvekwamanunura saka ndozvanandikuataura kuti imimi hamuisoro ziba nyaya ika yamanunura Ani mwana wenyu asi mwana wenyu baba muzvare manunure mwana wamutasa saka handoti watini no yatete ndaizwa ikurwa kwamai nechi yes haitongeki especially kana munhu akadini akabudirwa haina kwainotongeka especially kana munhu akadini akabudirwa asi chinodiwa bambo nechekuti imimi bambo kana musikatauri nauyu hamusitauri namai vacho handi itai magatsi ekuti endai kumba muti this 95-year-old lady endai moti sori nezvakaita kuna mbuya uya 95 years endai munoti sori kuna mai ivo tichibatsirana kugadzirisa chii nyaya ndikuti mimi musaendewo ndinoti garai panze apo handi imimi nemwana wenyu haonokwanisa kuendawo asi imimi nemwana garai panze apo pangoti machindamboona kuti iyi yamanunuri yakaisii because there is need now yekuti panzvimbo yedu panofanira kupangosvikwe paoneke kuti panzvimbo pacho pakamboita sei chii chiri kuitika then from there tochibatsirana kuti toita sei pachinyupa takanda kurundeko takangosvika ndikangotangochera chera ipapapo ndikabudisa chimwe chihoko chachiripo asi chachakatengesa chakaita sei chihoko chiri mombe imene iwe chinotora boshira chiri aiwa tusati kutaura zvinongouya handisi ende pauri kuenda pacho unozwa kuenderedzwa zvavo zvikauya pari kuenda pacho pano charunosangana nacho yes hatisi kuti hatifaniri kuzvishora zvaurusangana nazvo nezvaurutaura hatisi kuzvishora asi tikuti zingatidii ngatinyase kubata chokwadi kuti nyaya iyi iri kubva papi iri kuenda papi kuti iwo wachosununguke akakutaura kuti wanga uruchera ndiani akakudza kuti wanga uchichera ndiani munhu ari kobatira mweya anotuta zvekuturikirwa wakazodai unonga utozviziva ndi unenge wakadhakwa kozi nyaya dzako dzekuchera zvinezvi uchachera nezvinhu zvisingachera right saka itai sei it's okay endai
Asi shamwari enda uite zvotadii kuna mai wavo. enda kuna mai wavo naivo wavo umutaure kuti sori nezvakaitwa nemwana hausi makazviita. Kana mwana wacho musi wacho asi kutobudirwa enda nemwana wacho. Kana musi wacho asi kutobudirwa saka nhasi zvakaita nhasi asi kubudirwa munotoenda mosvika moti sori. Ende mai wari ndiye kuti waikwanaka mwana wako akabudirwa why are you targeted the same people? ndazopinda muvillage rese Kana akabudirwa sei ari kutageta munhu wani? Iri zuro manje anga achitotenderera achitodaidzira kuti muzvare zvakazodare achitotenderera muzvare. Right. Okay. Anyway, takuti she tareba bati naita ichangamisa zedare inini ndini sachikumudzi wemushaiwo sachikumbu ndiri muridzi wemushaiwo wemumabwiri avaine vhairi sekuru wavo pakasitagara tirimo for over 200-300 years ipapo vakauya after war vakaccommodated vaiva saka tirikudzana navo zvakanyanya. Zvakazoitika yatisingazvizivi inogara kure inogara kuchirezi zvinhu zvese mataura henyu handigoni kukwikidza kutoko asi damage yaakasiya aita effect pamba ipapo ihombe nekuti haisi ngotoenda zvingoperi chinhu chotoda kuziva kuti nyoka anotidzorera sei damage yacho yakaitwa pamawindow frames madoor frames zvakakuvadza. Chekutanga chechipiri ndechekuti saka togara naye sei kana achifamba achiita zvaari kuita izvi sezvakaita pamba pangu is a fit young man, come and destroy as he did. Saka mubhuku magwiriri imomo hatichamuoni chinyoka semunhu wekugara naye because kuitwa nemwana wake hazvina kumboitika over 200 years takagara pabhiri apa. Saka ndikukumbira wadare kuti mutigadzirire kuti mukomana weizwa sei zvino kuti asadzoka nezuro akadzoka akabata mupini pamba ipapo ize tikadzoka kumba kuti 300 meters difference yemishai ndizvona mabhuku basi. right. Muona zvinoza kuti tutaura baka kuti pese pauta zvinezvo anenge akadai nani anenge akadai ari waringa kabudi ndizvatobvuna ndatirumbudza baba kuti pese pauta distraction iyo paanoita vachizoshedzera village rese achiita sei anenge akadai here haina anengazi aiwanenga sinoda akambona ndizvatu saka ndikuti chinhu chinoita sei chinoita zvekuuya handiti kana chiri spiritual handiti yes chinhu chinodimanja wakabudirwa you are responsible for that kuti sei uchigadzirisa asi the reason why mapana wamejasi chakati iye kuti munhu arikuti akabudirwa achiitongibe handiti but pane imwe futi manje tikazotarisa taakuno kuti iya malicious injury to property kana ya malicious injury to property it then falls under criminal chi yakumapurisa akangona ndizvo kuti apa tikuona nyashi inini ipati yengozi nekubudirwa ndiyo yakazidzoke kuno but mapurisa yafanonga akadhira nechi nepati yechi yemalicious injury to property but chakatwa sei bate futi nyaya yechi inyaya yekuti munhu yakaitwa akati akabudirwa anonaseswa ndozvandinotaura kuti chinhu ichi kaichi hachifaniri kuti tirely on one chi handiti ndikuti endai futi kusayakati chi unotezwa kuti mentally unoteswa futi kuona kuti is he stable mind yake yakamudii handiti uku at the same time tichiita futi kupi kuchiwana kuti tiyese kuti zvaari kungotaura zvacho zviriko here kana zvii hazviko handiti because kana ari kungotaura nenyaya yekuti manunure ndini muridzi wenzvimbo ino ndini chiwato apa aenda kochera inosangana nezvimwe apa wachera futi wasangana nechimwe
zvakuda zvinhu izvizvi kuti zvioneke kuti zviri kungobva papi zvichiperera papi. Mufundo mudai mukatumira panapo akatombota apo zvakatanga akatombouya musunga namukoma wangu achitouya kuti ndakada kuenda kwamunda ndinofunga munofunga makawaona akatovati mimi wobve uzouya Saturday nyaya yenyu ndiyo ichazogumisira tikazotouya Saturday yacho panapa tikazotopa manheru panapa Dusamira vhirize why ndakati Saturday is because kuti kana issue yamanunuri issue yemachinda nechii newazvara haisiri issue yangu because kune family itori chekuita neushe ihwohwo pamanunuri handiti asari machinda, so they need to sit down handiti woitotaura nodai guys ngatichingotore mukomana ngatidai ngatitsvaga timboende pakati tibatsirwe toona kuti zveshuwa munhu zvautaura zvamanunure ndizvo here zviri kuti ndakamboona zvirudzwa right saka ndosandati chimboti mirai panze pichana handiti hawanokwanisa kuenda vavo then ndokutaurei kuti tozoita sei asi tambotanga taclarify chii this issue then ahombosara chati machinda timbogara navo pasi timboese kuona what you can do to assist you kuti mukwanise kugara zvakanaka kuti mukwanise kugara zvakanaka and which hatikuda isi kuti mugare zvakadii zvakanaka but hatikwanisi kudzinga munhu munzvimbo based on issue yekuti ari kubudirwa tobva tamudzinga munzvimbo no tikuti let's attend to the issue yekubudirwa kwake toona kuti chii then tobatsirana kuti chii wana wagarisana zvakadii wagarisana zvakanaka because dai muri zvese zvari kutaka ari kuita intentionally ari zvaari tongosvika upanya yes taitwakuisa chingobva taimunhengera but now that anenge ari possessed we need now to know kuti chikumboti kana ari possessed namanunuri why then has manunuri become so distracted why ada kupanya chii zvinhu ane here zvada kutaura kwatiri isusu vanashumba and sei ari kuenda ukasingaui kupi but chikuti aende kureyoshi uyo kuti pazvakatanga ndakakwira mugomo ndobva ndanochera ndikutsvaga mushonga yemudumbu pandakachera ndikutsvaga mudumbu ndakabva ndaona ndachera hari but inomoti akazviita kuti zvekuya unoparadza musungizi because achapara mhosva hombe munhu ari kuti ndimanunura achauraya munhu nezimpini rake akaenda kumapurisa vanomuendesa kunoti aseswa is he into drugs is he into itori mental case here mapurisa hurumende inayo mastructures anobatsira mukomana mapurisa ndio akatoti gaende kwamambo mambo atazvatsana kugaridzororo kuti kune nyaya mbiri anizataurwa yakazosirwa kunde kuti kana zviri zvengozi zvinoenda kwamutasa asi zvekupaza mawindo imhosva inoda mai mapurisa akazviita ari mustate yekuti inhubu here kuti ari mukupenga handiti vanonomutesta kuti anopenga here kana riri benzonzi kesi dzizonbozi zimental stable kana ari kutamba achiita zvinizvo zvezvo vokumapurisa anozvibudisa futi kuti ropa rake rina madrugs akanoti chakati ari kupenga because kune inonzi alcohol inducing psychotic disorder handiti kuti munhu akamwada kusvika pacertain threshold anogona kupedzisira kuti anodi anopenga kana ari soba munotaurira kana adhakota akakuita zvinhu zvisizvo saka hurumende inogona kunomutesta munhu kana atopara mhosva because ari kuti ndiri kupenga anotonochengetwa kutobatsirwa asi isisi kwazina mambo musasiye kuti zvechiwani saka kaya nemupini go to the police because achaponda munhu ari pasari mapurisa ndiri kuprevenda kwete kusunga chete kutoprevenda crime munhu asati apara mhosva toda kutomumisa asati adi apara handiti saka kumubatsira kutomuti ripota da ngambonoaseswa ngambonoteswa ende baba vacho vazvinifandi kuenda kuti batsirai mwana wangu handichazivi kuti munhu ari kuita midzimu here kana kuti akupenga because is distracted ende ngaputse zvinhu zvipamba pani pavo hapapanga paine windo pamba pemurume uyu manenzi vakaputsirwa mawindo ani munozivisa pamwe zvakaipiswa pamba pakapiswa zvinhu waitotora achipisa zvinhu saka muchidi murumbazira sei nharaunda iyo inofanira kutambudzika kuti bozi murudi
ndosaka takatomboenda kubatsirwa kunawe takatotsvagwawo munhu anonge ari kutibatsirawo zvii hatikumboziva kuti chii ndosaka takaenda kwakubatsira ande tozosangana panza